Icho kwadi muri Zimbabwe ndireto wa Washington mari mirekana kuti Bosho Ngora baba Isabiwa kutaura kuno watirika ndiri munzvimbo inonzi chii nzvimbo inoyi Waterfalls atirika zvatiri mu Waterfalls mune tournament ka yatinoshevedzera kuti Pool Club Saturday nhasi vakaungana vanhu vari kufara nhasi Sunday andirika vanhu vari kufara mune zviri kuitika ndaita mukana wekutaura nevamwe varipo ipapo makadii yenyu mukoma wangu andirika ndaona vanhu vakaungana vari panapa vari kuratidza kufara pane zviri kuitika chii chiri kumboitika panapa tiri kuita masports tiri kutamba pool tinoita tournament every Saturday pamunoita tournament kune vamwe vanobva here munzvimbo yeWaterfalls kana kuti vose vanenge vari munzvimbo yeWaterfalls tinotofamba kwakasiyana-siyana ava tikutamba navo nhasi vari kubva kuGreenwood maruwa so vari panapa saka kutaura kuno kuzviri pakati andirika ndaona panapa pane madzimai ndiri kuona pane zvimhama zviripo andirika makadi isisi wangu ndiri kunzwa kuti panapa pari kurwa chimuti isusu kuNational FM tinoti ane chimutika ndiye ane bhora ndiye anenge achipapaidza apa imimi muri mutsigiri here kana kuti munenge makatobatawo chimuti makabata chimuti saka matopinda here paground izvezvi hamusati mapinda andirika icho kwadeganchiro mukanda kusangana nezvimama zviri panapa muri yaZimbabwe ka mafaro paWaterfalls pazuva ranhasi vanhu vari kupapaidza mukatarisa apa wonaika zvakanyorwa apa zvinokuratidza kuti chimama chinenge kana kubhora ukaona vanenge vakatinda musoro vakaita zvimwe zviya zviya chiratidza kuti anenge achimhanya nechimete makasimba here amai imimi pachenyu chii chakaita kuti musaende kumutambo wefootball kana kuti kumbonogara pasi pemuti muchiita makuhwa asi nhasi muri panapa paNew Look apa muchirova pool takaona kuti tinovarairwa nekufara nekumwa doro tichidhakwa tifara nemashamwari tizivana andirika icho kwadi muri yeZimbabwe kutaura kune kwati takutobatwa nevamwe vari paCape Town vari kushevedzera kuti aiwa chimhama tiri kuchiona kwanzi chinenge chiri kugona ichi andirika vamwe kuti haibhosho yeyi zvakaoma muri yeZimbabwe andirika icho kwadi muri yeZimbabwe iPool Club andirika vari kufara izvi zvakarongeka muri yeZimbabwe zvinobvisa stress andirika vanhu vanowana nguva yekumbokanganwa andirika chimhama mungatita jambira andirika imimi munobata chimutera matowina izvezvi munori magemu namatamba matamba nemunhukadzi nani munhurume matorova muri mane ndebvu sorry amai muri sei tinozviziva kazhinji ka mutumbo ndiya ndimachuma machuma sakureva kuti imi hamuna ruzi New Look team ichi ndoda kuchitora chiri cheke ndiri kukumbirawo kamachuma imi mune uniform yakafanana ndiri kukumbira muende kapaka New Look handiri endai paka ndoda kuti munyatsorova slogan andirika muri yeZimbabwe ka timu inonzi yo New Look Pool Club inowanika munzvimbo yeWaterfalls andirika panapa panenge pachinzi pajojo munozviziva kuti chimwe nechimwe chine slogan yachinoshandisirwa kuti mugoziva kuti mukachinzwa ichocho munochiziva ini hangu sabhosho mukanzwa kuti po riri kuti po munoziva kuti mukomana aita sei apindira imi machuma imi chimhama pane pandangonzwa kuti padiki ichi ndingambochitora kupinda nacho pasegmendi yangu andirika ndiri kukumbira kuti mumbochirova zvakanaka andirika ndochasekepanizwa nejambira kana kamusic chakamukanzi wakarohwa kachinzi engo kuda kuti kanenge kaita sei kanakidzanika ndinoda kuti niniwo ndichitevedzera atititizwe regai kusvika paklub yacho andirika
Boskola ini. Yes. Ndokumira kwakaita zvibodzi wao. Asi mimi sokuziva kwamugona kuverenga apa. Yakatungamira pari zvinhu zvakamira sei. Semanyorwa zvakaitwa. Semanyorwa zvakaitwa. Yulo kunderi mberi. Yes. Yakatungamira 8 kwa 2. Kuna nyulo kuna let's bring. Okay, spring peace anyway. Jo inoka kubi Marua. Inoka kumarua. Marua iri kuchi epo edandiriga. Icho kwadi muri Zimbabwe zviri kuitika mukati menzvimbo yekotafosa andiriga. Vanhu vanenge vari mukati mekufara kumbobvisa ma stress andiriga. Vanhu vanongambopapadzwa ni Pesa mwenza azane gundu vari kuita vakadzi vanhu chichi makazoita sei.